unoenda kubasa here? Handiende kubasa. Auenda kubasa? Handiende kubasa. Patika kusaenda kubasa kwacho ndounozvikonzeresa wega. Imimi baba mune anonzi marambadoro. Ndiri kuoneswa wakamira ipapa vaso. Ukanwa hwawa iwewe. In fact iwawo usisina need yekunwa hwawa. Ukangogara pazuva unoita kunge unotangidza, unotanga kudhakwa. Angorava nezuva anobva adhakwa, anenge akapika, anomuka akapika, agorara akapika. Mukadzi haana kutiza. Mukadzi akatenda musha kwaprofesa. Aikutadza kuenda sei? Shuwa munhu unobatwa neupe uri paningirini pemukadzi. Aiwa kune daro. Hakuna mukadzi anogarira zvakadaro. Munhu otoro ushona ngonono zvake. Aiwa ngatisadaro iyi. Unofunga kuti kune mukadzi anogarira izvozvo? Chiri pauriwe dhimoni, but dhimoni iri rinouya mukudhakwa kana kuti mukubata zvinodhaka. Kuzvinza profesa. Unoda here kuti ndikubatsire kuti usiye zvekudhakwa iwe? Ndinoda. Are you sure? Are you sure? Unoziva zvinoita kudhakwa ritori dhimoni, because anodzingwa kubasa nenyaya yekudhakwa. Kana ari pabasa anongosiya basa. Hazviite kuti agare pabasa nekudhakwa. In fact, atori muranda wehwawa. Ritori dhimoni chairo. Mutori nadzo hama dzenyu imi dzinodhakwa mupengo, kudhakwa bherera. Ini kuna mumwe munhu wandoziva anchada kumutaura nezita. Aidhakwa zvokuti akasvika panhamo. Aitosvika panhamo obata maoko zvakanaka, obata maoko zvakanaka, obata maoko zvakanaka. Oenda onohunumwa kunhamo ikoko. Obva akanganwa kuti ambosvika panhamo. Aenda kusango. Pakunodzoka kusango, aiswodzoka achiridza mhere semunhu ari kutotanga kusvika. Anga asingadhakwe nehwawa chete. Aidhakwa nezvinokuzvokubhema. Ane musi waakambodhakwa. Akabatidza machisi. Achiputa fodya. Ndobva adzima mistiki yemechisi. Akadzoka achimhanya. Achiti nyoka, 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 nyoka. Akabata kastiki. Awawa. Paakavhura hombe. Ndepaakaenda kugathering. Ndobva aenda kunozvibatsira. Ndobva akanganwa kupfeka. Ndokudzoka akadaro. MaInnocent vari pere? Avapo. Aripo mumwe wanda kutotaurawo mumwe. Ingeri hama yaMaInnocent. Uya akazorohwa manje tiri kuna 20 uko. Akadhakwa pakusvikira pakuti akanovhura dhoo. Repamba paasingazivi. Akapinda mumba. Akati ndiani aisa dhoo mumba mangu. Dai Mwari vabatsira vanhu pamweya yekudhakwa. Iwe uchengetwe. Ndipe toni mvura. Father,
I anoint this water right now. Amen. Paunenge wakagara apa ndoda kuti ungonwa imvura yandanamatira. Paunopedza mvura iyoyo, I assure you kuti hauzonwa futi. Wawa. Ndanogara. Ndanga kunwa wagara pasi papo. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road, na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vuraima zisondione shamwari dzakanaka.